Makadi mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano pasekuru gudu pikicha TV. Yes, chivhitivhiti chemhando rokwati chivhitivhiti chemashua. Anyway, without further ado, let us jump into today's business. But before tisati tajambira munyaya iripo, ndine kanyaya kangu kadiki kekuti ndiri kutongokumbirawo kusubscribe pamwe chete nekulaikirwa mavideos angu kuti channel yangu ikure. Nonga munongozvionawo kuti ndine shungu shungu dziripo. Yes, saka zvinoita kuti tiwanewo tumasenzi twekuti tirambe tichiimprove station yedu. Ko takakurira kakumusha ndopaive neshungu, saka zvapedyo. Saka mukasubscribe, kulaika kana kungosharewo mavideos edu zvinoita kuti zvishuwiro zvedu zvinge zvichinosadzikiswa. Anyway, today tine nyaya tinayo, nyaya yemurume uyu wamuri kuona apa, mupurisa ari kumeka maheadlines zvamai manje muZimbabwe. Nonga vakawanda maakumuziya muchinda. So today I just have one or two things zvandorangotaura pamusoro pazvo zvandakanotisa when I was watching video rake raakaita achitaura iye kuti aida take over the Zimbabwe Republic Police. He is now in charge and ane zvaari kuda kugadzirisa oro ane zvinhu zvaari kuda kunge achiita. So pane zvandakaona pamatauriro aaita muchinda uyu kana kuti office ava. Kana paine vakazvionawo, I hope muchange muchipindiranawo nezvandiri kutaura. So you can see kuti matauriro aaita airatidza kuti akanga ari kuverenga a document or a press statement rairatidza kuti rapreparewa by somebody. Pane mumwe munhu aprepare that statement and he was actually reading, and you could see nekukakama kwaaita kuti information yakanga iri on that paper yairatidza kuti sandiye ainyora. Somebody had prepared that information for him only to read. So I'm really disappointed kuti timu yake yakazomukanda pasi pebhazi kana kuti yakawanikwa ichinomurasisa pane zvavakanga vawirirana. Some are saying kuti muchinda uyu mental breakdown, but I don't think it was a mental breakdown. As you can see, this guy is a police officer. This guy is not a content creator. We don't know him in the cycles content creation, but you can see the microphone which was in front of him. And you can tell from this audio quality and sound quality, that this was an organized thing. There were other people behind the scenes. It was a setup. And this thing produced in a high quality and in a professional way. So that is something that you need to also reconsider on whatever you are saying about this man. The other thing also was the curtain behind. You can see the curtain behind him. This curtain rakada kundifanana necurtain raComrade Geza. This curtain looks exactly like Geza's background curtain. Wherever panopa ma speeches agano ma directives ake those nenge zvakaita kumashure kwake kune curtain rakangofanana neirori. So amene kuti makambenge mambozvifungawo here nezvazvo kana kuti makanga mazvionawo here. So this is a very interesting event that is unfolding. I don't know kuti ichasvika kupi nyaya iyi yaofficer, but inini zvangu ndingononga one or two things, and you could even tell from the confidence dzaanga ainadzo kuti he was not alone. He was working with some other people, and on a previous video yandakabva mukuuploada, you can go and check it, or you can see in the first, it is pinned on the first comment. I suspected kuti maybe this guy is the sign that Comrade Geza was talking
about. Remember Geza aitaura kuti sign ichauya. So I don't know if this is the sign haina kunonoka here ane pakataurwa nevanhu, because vanhu it seems as if they have already given up on Comrade Geza's promises. People are no longer looking forward to Comrade Geza. Vanhu vakatodzokera kudzimba dzavo vakatanga kundoita zvinhu zvemhuri dzavo. So this guy, when he pops up achiuya achitaurawo movement rake, I was really shocked, and I'm very very curious with what is happening in Zimbabwe. Why is it everyone angofunga kungotaura zvaanoda, anoenda onogara patable otanga kurudunura statement rake from whatever documents anenge akapreparewa. Who came up with this thing yema press statement kana kuti yema presser? This is very very interesting to note zvangu, and ndiri kungozvionawo zvichingoitika. So the other thing also to take from that video yakaitwa naofficer ava ndeyekuti he seems to be like somebody who was apologizing for the workmanship of the Zimbabwe Republic Police. It seems as if he was apologizing on the way the Republic Police forces, the ZRP police officers were handling matters when it comes to interaction yavo and the society. It seems as if he was actually asking for forgiveness from the masses, especially pakati kana mukaona mupurisa akamira mubatsiri ake rumudze kusvika kubasa kwaanenge achida kuenda, iwendewo kutaura zvemushikashika. Pamushikashika ndopanosanzwisa kuti aitaura kuti vanhu varegedze mushikashika zvachose here, aitaura kuti vanhu vaite mushikashika zviri pamutemo here, kana kuti aitaura kuti iye vanhu ngavavhurirwe vaite zvemushikashika nyika iende mberi. He was also promising kuti vane zvavakagadzira iye I think netimu yake zvichaita kuti nyika inake pamberi apo. He also went on to mention kuti maChina ngaabude in 24 hours. At first it seems like he was asking President Emerson Dambudzo Mnangagwa kuti ataure nemaChina, but in a few seconds akadzoka zvakare achitaura kuti akutopa maChina an ultimatum kuti vabude in 24 hours. So this was an interesting case. I don't actually understand what is going on and what was going on panyaya iyoyo. And is the President Emerson Mnangagwa going to listen and follow the directive yakapiwa naofficer, and the officer vari kumbonyatso kutemba chii chaizvo. So this is a very very interesting event iri kuitika. So I am very very curious. I would love to know and understand kuti zviri kufamba sei. Maybe ndo zvaitaurwa naChamisa kuti God is in it. Maybe ndo vakaudza Chamisa kuti ambogara aregedze kumhanya nezvematongerwo enyika. I am very curious kuda kuziva zvakawanda. So this officer akataura iye kuti aienda kuBulawayo, and he also mentioned kuti aizofamba muroad, and akamenshona kuti maroad block ese asi vamusiye aende kuBulawayo. I am also wondering kuti what was he going to be doing in Bulawayo? What was going to be happening in Bulawayo? And he also mentioned nyaya yeWorld War 3 kuti inogona kutangira muZimbabwe just because mune maChina. I don't know. Can you tell me in the comment section what you think he was trying to say pakati maChina abude? Is he trying to say kuti ada kuti maChina abude muZimbabwe musare muchiitika hondo pasazonzi maChina akafira kuZimbabwe? What do you think about that? I failed to put together his idea, the idea behind statement rake rekuti maChinese abude very fast muZimbabwe 24 hours. So if he gave 24 hours 2 days ago to the Chinese, so far we haven't seen anything happening. So I'm wondering what is going on. So mastreets bananjengwavangwavawo kuti information ndazonzwa kuti hanzi kune mental breakdown inoitika kuma-security forces kana kumilitary hanzi zviriko. This is why we saw in the United States of America takaona munhu achipura vanhu vanga vasina mhosva achiuraya vanhu vakawanda. He was a soldier, if I'm not mistaken. He was a military personnel who went berserk
and shoot a lot of people in the United States of America. Saka ni hanzi kune mental breakdown inoitika nenyaya dzemastresses ekumabasa ikoko kune zvimwe zvakawanda zvinenge zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. So some people are saying maybe he is having a mental breakdown. Saka kana iri mental breakdown, I hope they are going to check him kuma hospitals avo nekuma medical facilities avo semapurisa, then they will come up with how they can help this young man. Some also mastreets ndo vari kuti aiwa, this young man is very very correct, akashinga hanzi ndo type dzevanhu vatiri kuda idzi muZimbabwe. So handizozive kuti iye achaita sei, and vanhu vanenge vachida kuzomusapota here kana vachinge vachimupembedza pane zvaanenge achiita, because these are very very serious. This is a very very serious stance yaakatora. Plus he went on to declare kuti iye ndiye ave mukuru wemapurisa, of which I have never seen something like that. Chero kumakuza I don't see munhu achideclare kuti mukuru wemapurisa, but maybe zvikabva nekumasoja. Lastly, I would love to mention kuti I saw his face and the way he was speaking, he seemed to be a military person, or according to maonero angu. Handisi good zvangu, I'm not vexed zvangu, but I just guessed that this is not a police officer, he is more of a military man, because zvinhu zvake izvi zvinoitwa nemilitary nevanhu vemilitary ndo vanotoita, maybe military police, handichazive kuti chii, but I'm just guessing zvangu. So guys, toda kupa zvedu disclaimer yedu, iyo disclaimer yedu kuti the views and opinions expressed on this show by the host do not necessarily state or reflect those of the channel. Furthermore, the views and the opinions of the guest do not reflect those of the host and the channel. Saka please musazondisungirira, tiri kungotandara hedu sevana veZimbabwe tichingodhileya takamirira zvedu kufa, ko tingaita seko. Musakanganwe kusubscribe handiti nekulike video, zvinoita kuti zvityise, zvibva zvanakidza ndikurewo pazvinhu zvacho zvecontent creation, uye channel yedu tiiriritire iwanike ichienda kumberi. I hope mavarayirwa guys. Ticharamba tingopanana tingorodzana pfungwa pano paSecret Good Picture TV. Saka musaende kure, garai muripo. Mukangoona video yangu yapopa, please just come and click. Zvinondibatsirawo kuti zvinhu zviende kumberi. Tatenda.